musoro nyende wakamira senyanyi 30 nyanyi ndechi baba wandakabata uchitaura nemukadzi wangu pamoja mugagari pakati iwoenda nokuti asati aziva kuti wake chaino munobva kuna sabu kwani matoa kwewe zimbiri ndingotaura ndinoziva yadzautsari kai taure zveni ichi ndechani chimbo chibata muchani ndisandarakana uyo vanotora nauyo sokuti zvanhamurapo taana chibanhuwa tiri kutana atinoti vaviri mutauro chikwadi akati aunengokuta musoro wenyaya mumangari ndimi pamusoro ishangamira munomuka rekaiti patataura kana tichitaura munomhandida noti pamusoro vateereri pamusoro munongopindura nyaya inyu chete go straight kunyaya yako musi wefriday last week ndakati ndabva kubasa munotanga mapa pamusoro wenyaya okay ndakawanawo Crispin chabuka achitaura nemukadzi wangu pafoni manheru mapasti 10 dzeusiku hanzi iwe ndakakuona uchitaura nemudzimai wangu manheru mapasti 10 dzeusiku pasi 10 ndomusoro wenyaya wari kukupa mhosva ndakakuwana uchitaura nemudzimai wangu mapasti 10 dzemanheru pafoni chokwadi shanga hanzi ichokwadi wakandiwana ndichitaura naye tichazokupinda kana apedza uchichazokupinda aiti kudii aiti kudii wakamuona achitaura nemudzimai wako kumahafu 10 saka dare riri kubvunza kuti aiti kudii pawaitaura pafacebook handina kuona zvawanga wachitaura asi aitaura zvekuti odhilita zvavanenge wachitaura zvezvi saka time yandakapinda mumba ndo pandakazonzwa akufonera mudzimai wangu mudzimai ndokumuti chidayira foni mudzimai panguva iyo haana kwanisa kudayira foni akati foni yake iri kusitsika ndopandati chiti panhamba dzacho ndiite sei ndidzi foni mudzimai akati aiwa foni yangu ine airtime ndikati achifona unzwe pamwe emergency usiku zvapera kuda akafona pekutanga ona haina kuita through page 2 haina kuita through page 3 haina kuita page 4 ndo paikabva yazoita through ndo pakazodayira Crispin achiti zvoni ndibaba Simba sorry ndiane because line raakafona iye Crispin pekutanga harisiro rakazoshandisa mudzimai kuzomufonera bheki ndokubva azobvunza kuti ndiani zvikanzi ndamai Trish zvikanzi sorry ndaita wrong number zvikanzi nemudzimai manje kunokukumba kusisina mufaro nababa Trish wari kunditiswa wari kutopopota wachiti baba Simba wanokufonera nguva dzinoti usiku zvikanzi sorry zvenyu manje zvapera kudaro mudzimai ndokuzomukumbira foni ndikati ndikukumbira foni yako ndite sei ndimboona mudzimai akati foni handisikuita sei ndikati imbori neiko foni yacho yakurambira nayo zvikanzi foni yangu handisi kukupa manonoka kupinda mumba izvozvi makuda kundishaisa kuti ndirare ndizorore ndaneta ndikati aiwa ina handisi kuda kuita hondo newe chingondipawo foni yako oita sei orara mudzimai haanokwanisa kundipa foni
pasina 5 minutes ndobva ati ndauda kuita sei, ndauda kumboenda kurisesi. Ndikati aenda hako kurisesi, chifoni ita sei, ndisiyire foni. Zvikanzi foni yangu handisi kusiya, ndikuenda naye kurisesi. Zveshuwa ndakasimuka pamubhedha, iye asimukawo pamubhedha. Ndobva ndanomuvhurira dhoo rekubuda mubedroom, ndanomukinira repadining, ndanomukinira rekutoilet. Ndikati chipinda kutoilet, ndakamirira. Iye akabata foni yake mumaoko. Ndokuchibva agara pachemba, ndakanobvuta foni akagara pachemba. Ndakudzokera mumba, akasimuka pachemba asina kupera, achiteera mumba pandapinda. Ndikabva ndasvika ndikanomira padhoo rebedroom, ndikabva ndaisa dhoo pakati pemakumbo. Iye ari kusaidi kudining, ini ndiri padhoo. Rimwe gumbo riri kuraiti side rekubedroom, rimwe right side, left side riri kudining. Mukadzi buda pano. Tona nenge mune mzemu. Tona kugwina kwa muri kuita ka. Atono. Akutanga kurisana nini, achida kubvuta foni yemaoko. Ndikati afoni handisi kuita sei, handisi kukupa. Ndokubva ndatanga kutinya foni iye ari kusaidi. Aende kuri kwasi kusa. Vaende nogara kumachi yawo. Iye ari kusaidi kudining. Ini ndiri foni ndakutobaya, ndiri bedroom side. Ndakutanga kuvhura kwanuka foni yake. Ndobva ndapinda kuFacebook. Ndobva ndakaona paanga achitaura naCrispin Chapuka. Saka mamessages aanga achitaura handina kana kuona kana imwe chete. Ndokubva ndaona yekupedzisira yanga yasindwa, yanga yabva yanzi delete. Ndikabva ndati chii chiri kumboitika pafoni. Ndokubva ndazoenda maSamsung kana uchishandisa kune manotifications ariko. Saka inini pese paanoshandisa foni yake ndokwandoenda ikoko. Ndokubva ndaenda, ndobva ndatozoona paine recently, parikunzi recently image Facebook. Ndikatraya kuvhura, yakabva yandirambira kuvhura because anga yakadzima data. Ndikabva ndatraya kubatidza data, haina kubvira yarecover that image. Ndokubva ndazoti rega ndichienda kugallery ndonoona kuti image yacho yakaita sei iriko. Ndopa ndakaona mukadzi wangu asenda picture yakashamba. That time manje ndokubva ndatozoti ndikutarisa mufoni, ndikuti pamwe munhu adzokera mutoilet, ndikunotarisa mutoilet, ndikuona munhu amusisina mutoilet. Ndakushedza maitishi wasikuwani. Ndokuchibva ndazodzokera mumba, ndandapfeka trouser, ndandapfeka jacket. Ndopa ndakaenda kumba kwababa. Ndikabva ndabvunza, ndikati baba Simba, time dzamafona imweni mayanga iri wrong number here kana kuti manga mine imwe mission? Zvingawandisa. Zvikutaura kuti makateera mazvinzo. Muno mutinoda chikwadi chizere. Ndine mvume yekuti ndogona kuti taurai mapika, but ini experience ndakaona kuti vazhinji mazuva ano havachiri chinonzi kupika. Vanogona kupika asi achizoreva nhema. But inini munomu tiri varume ende nezvataurwa izvi, I think chokwadi chinoita kuti nyaya yako ireruke pane kuti uhwande. Munomucha ndoza panyaya dzakadai varume munoramba, but unenge wakahwanda pamusoro petractor. Handiti munhu ukahwanda pamusoro petractor vanhu vanenge vachikuona. Ndo zvakafanana nemuno. I think be open. Nokuti ndinoziva inini kwana munhu akunyenga mukadzi womunhu, mukadzi ndiye atanga action, iwobva wazowira. Ndosaka ndakashedzera mwedzi wakapera kuti zvandichaita ndichati murume achibisa achiripa mukadzi achiripawo, nokuti iye mukadzi womunhu akanoda murume womunhu sei, kura kuti nyaya dzevakadzi vari kuda varume vavanhu dzawandisisa. Saka munodari tichada kuti chokwadi chizere, kwete kuti utitambe uzosvika kumasoro kuti ndakavanyepera vakatogutsikana. Taura chokwadi chizere. Yanguva yako. Chokwadi chiripo changa chekuti ini ndandisi kumba, ndanditi kubasa. Chitobva kubasa, mai ava ndo vakatonditi vakaisa mhiri yavo, picture yavo paFacebook, wagraduate. Mandakutotana ngati makorokoto madi magraduate. Tikanzi tinotenda tiri kutofarawo nekugraduate kwatatoita. Asi nhasi tikufara wani mwadoro. Kanzi mutitengerewo chi? Adzimai wavo. Kanzi mutitengerewo chi? Mutitengerewo manyati. Kati zvakadii zvakanaka. Ndichitotaura navo paFacebook ipapo.
pavakaenda kuchikoro kwavakagraduata iwe waibisawo mari here iko akwete kuti vazokuudza neuzivo iwo nemudzimai endinaye ari munhu vari munhu sunzi ari kutona mai kuti azokuudza iwewo akadi kuudza shamwari yake yechikadzi ayo ipicture yawakaisa pafacebook isina kupfeka vagraduate vakatowere iyo picture yawakaisa vachisira ukama hwenyu hwamenge hwakamira sei nababa ava naamai ava newe naadzimai vako uyu muvakidzani wangu tati ukama hapana ukama pane ukama hwokuvakidzana ka kuti iwe vakatumira mufoni yako iwewe pafacebook pane mafriends kuna adzimai acho zvakapinda here kuna adzimai ako avo ana adzimai mune chamakaonawo dai mai amagarira paamaya ava zvavo vasati vaya nenyaya maningi raiina padhuze baba vasati vaa nenyaya maningi nekuti iwewo mukadzi wouyu kuti inini zvangu izvi zvichabvunzwa nanyamunetsi ndinoza zviri teknika zvekumafoni inatizive but kuti uzoita pafacebook iwewo nemukadzi womunhu adzimai acho vachiti handite izvozvo chii mone isusu vangu tinozeza kutaura tasai zvifoni zvedu vafunga ndo chifoni chamambo ichi communication yako iwewe naadzimai veuyu kuti mafoni enyaya linge achikutumira izvozvo zvakambomira sei vakaisa friend request kana nevo titori mafriends pafacebook saka zvatiri mafriends pafacebook ukaisa picture kana muri mafriends munoona yange iri posi yanga pasi waita hotel catering neimwe motision okay fine ichokwadi pafacebook ndokwanisa kukomenta iwewe kana waita zvawaita ndokwanisa kukomenta sefriend yangu handiti inini pandira kubvunza ndepekuti iwewe waizoitire chihunhu hwekuti ukanyora message wodelita ukanyora message wodelita kana chinge chiri chinhu changa chakanaka foni yangu zvainoita ikachengeta mameseji akawanda inotanga mamwe azvo azopindi saka pese painenge ichiita se ndikataura nevanhu masikati manheru inoita se ndodelita but pari kunzvoni iwewe waingozviita recently uchingoti ndikataipa ndo ndadelita uye akangoona kuti avhura meseji inoratidza ini ndikaunyora meseji ukaivhura ndoona kuti meseji yangu waiverenga uchingopedza kuiverenga ndakutodelita waitire chihunhu iwewe kana zvinhu zvenyu zvanga zvakachena anga asiri marecent deleted pawakatozouya kumba ndendakatogara mumba apa mama kutaura ka muri kuinbox ka yange isisiri platform yatinoona zvese macomment section apa mama kuzotaura nemunhu kuinbox ka makuti nditengerewo nyati ndiitirewo so handiti wanga wazoenda kuinbox kwaamai pakuti kuwirirana messenger wanga wazoenda kuinbox kwawoka handiti pane section here inoti zvoni ine macomments evanhu kuti kana ishi vangona kukomenta kana kupfurikidza nezvandaona papeji ipapo handiti iwo wakazobva papeji ipapo waenda kuinbox straight kuinbox ndokuri kutaurwa nababa kunzi iwewe ndokwanga wakunyorerana nemudzimai wavo uchiti ukanyora modelita nezvikonzero ako zvauri kupa tisingazivi kuti zvikonzero zvauri kupa ndo zvinozova paextendere kuti zvoni mai ava vazotora picture yavo vakashama vachikutumira zvakare chokwadi chef chimbomira iwewe ari kubvunzwa chokwadi chef picture iyoyo handina kuti ndamboiona handakatozunzwa avo makuseni vako vauya kumba vachiti mukadzi wangu aikutumira picture asina kupfeka ushamwari wenyu wakatanga nguva yakari basa namai pafacebook ndandichaziva sepane nguva asi munotaura zvenyu regular pano nepapa alright amai vanozviziva here kuti unoshamuridzana nemukadzi ari basa vanozviziva vanoziva kuti munotaura kumainbox vanozviziva vanoziva ndizvo amai
zvimwe ini zvinhu zvacho handizvitarisandina avazvitsvaki asi taunyaya kuvabvunze du zvakawandabrozininga imunonowaera mai handifunga kuti ungafati uyu mukadzi anzi anonowaaka ndifunga kuti amai kana muri mukadzi akavenga murume ungajoinere nemhuri yakadaro imi mishamo yenyu murume kana kuti mukadzi indotamba nayo baba ndio shamo renyu kwadzimai but matakagraduate kwamulefi vachigraduata tichavabvunza kana vauya pandinambobvunza ava imimi vachigraduata vakamboswa kuratidzaiwo here pasi havana sei vakazomirira baba uyu kuma-after aiva vaitaura masikati pavaitaura pafesi kune vava asi masikati hati ma-after vaitotaura wese kumanheru wakatanga kutaura zvakazopekeza from past 7 to 10 ndonguva dzavaitaura ndikuona kunge kana vachinwa doro vanomwira kupe ndiani adzimai adzimai vanotowanzopiwa newawa futi kana wakagara pamba pavo havanozve kuenda kuti vanhu vaviri vanonwa doro ndakatozombowatsura futi nenhauyo saka iwe wese waitendera mudzimai wako achinwa doro nemunhu wechirume ndotozoita zvekutozonzwa because nguva yavanenge vachinwa vanensipo pakutaura kwari kuita kaiwe uratidza kuti unoziva kuti adzimai wako anonwa doro neyavo pakunwa doro ipapo ndo pakasvika pakujairana kuzosvika vatienderane kuma-inbox vakutaura vese ndakatombowatsura madzimai akutsiura haunotsiura haunotsiura mukadzi wako hozipa mukadzi anonwa doro kana ndichimuda pane kamukadoro kandomutengera ndosanganisa neuhwawa hunerwe okotsira ndoita zvandikuda inini iyo ndakatovaudza kuti hwawa hwese wamunenge asi kuti vanwe hwawa iwe usinganwe zvakafamba sei yavanotaura kuti anzi inini hwawa ndouda makaona namamuchina makaona nasori ako makaona nanzira dzipi makawatora straight here ndakavatora straight iwo wazita weakness yekuti vadzimai vako vanokuendera mberi vachinwa doro kubva nekubva inini hwawa ndasinga pamwe pacho waitoti nguva yemafaro iyi ndoyandinokwanisa ndikavatengera waonwa wapamba ndakagara yezvoka iwewe kahona vanga vane patinaka yavanoti kana vachida vanonwa doro nokuti adzimai ava havana iwe wahunu handiti so adzimai kwaingoti kana wada vanonwa doro vaibatana kanemwe wauya anonwa doro ndozvavanga vakuita kubatana kwanga vaita seuya anonwa doro ona pazazosvika kuti vakuenderana ma-inbox vakutaura yakutaura zvanoda yakutaura zvanoda vakutumidzirana manotpics zvabviravhira papartnership yavo yekunwa doro bozi wakazvitendera kuti vaite sekudaro iwe watanzwa uchiti pavakapinda mutoileti wakapinda navo ndobva vagara pachemba vasina kupfeka handiti ndobva mazobuda mubva patanga kurwisana ndobva vabuda pamba vasina kupfeka wakanga wamonera chizambia zvavanganacho munhu yakatumirwa nababa picture yavakatumirwa ava naadzimai vako handiyanga vasina kupfeka vakazvitora sei vachiti vachikanda kuna uyu ndofunga time dzacho zvindandisimo mumba isame day iro isame day hauna image yacho ndinayo baba picture ikutoniwe picture yakasvika kwamuri akwete baba isuka toda kunze kubuda pachena sadriver tract mukatitora nguva yakareba tozanya idzidzi kana hangosikotamena vainga muchechi kukunza kubuda pachena kunotinakirawo uvezve kunonakiriwa adzimai venyu nhasi tochikurongera ikagariro kamunoita nekuti kana amai avo vari straight havana mbotumira uyu murume uyu vasina kupfeka havana mbotaura naye kumatene hatimambotaura naye kumatene vousiku uyu murume uyu handitombotaura nawo pafu asi ava vaviri votaurana ine ndovanhumawa futi vese hamusi kuona ti image yakuratidza ofisa mwanangu boda pachena
tigone kukubatsira. Chokwadi changamire. Wenda pairo. Ini foto handina kuiona. Ini foto handina kuiona. Machatsi waiti wakanyora delete. But interest yemukadzi anomwawo ari mukadzi womunhu murume wacho asingani interest yachiripa. Kwete kuti taimwa doro kufamba nawo kana kuti asi takangogara pamba tichiva wakaona tine doro ndichiwa padoro. Aenda kune mumwe ndeya. Ivo mai ava ndo vanoti kana avo vakagara neshamwari dzavo pafrani vachidarika vanotokumbira kune ava. Ndio ndobva kwavo vachienda. Vanenge vachidarika. Asi maizviona sei? Kuti vakasakana kumazuva uyu vakatengerana ngwakutosakuva ndanga ndingoda kubvunza kuti contact dzemai vevava makadzivana sei? Takadzipuwa nawo. Ava ndo vakakupai contact dzadzimai wavo. Foni yenyu yakanyatsoindicata kuti sendwa pictures munhu asina kupfeka yakaenda kuna basa yavo. Handichaziva because mameseji acho akanga adiritwa ese. Aiwa tiri kuti handiti kana foni ichisenda inosenda contact number handiti ichitaura kuti such message yaenda kuna number idzi Facebook. Vana vaitaura paFacebook. Vaitaura Facebook ndio yakatumirwa image. Handiti. Iyi ifoni ndiyani? Ndiyamadzimai. Ndiyamadzimai. Ndio ine image yawo asina kupfeka. Ichinangana ichienda uko. Sevanhu vaitaura kuti makataura movha madhiri. Saka nguva dzawakafona ava ndakaona kunge wakanga wakuda kubvunza kuti why wakusapindura paFacebook because data wanga wadzima. Inini ndotemza ndaita sei ndapinda mumba. Asi murume ndaumbosiya. Ndiye mudzimai wangu ari kumwawa. Chikora chimwe pane chitoro. Unokontrora murume ari pane chitoro here kana kuti unokontrora mukadzi wako? Zvekunwawa wako wachienda kumba kwaAwa awasati wazviita ndiripo. Vanoita kazhinji. Ndakazvinzwa nemwana. Ndikatsura mudzimai. Akatadza kukunzwa. Unotarisa pane mistake mukadzi wako akatadza kuzvinzwa. Wareti adzimai angu vaenda kwamuriwa ndasara ndega panapa. Mukadzi womunhu akandinga mumba umu. Zvinoita sei? Ndotadza kuita zvese. Andinga zvangu. Handii ndiri mufana ndakatenga vatengesa kunhanga uko. Ndobva wauya kune uyu mufana uyu wabva wasikomupa mari. Zvikandi ndaita sei zvangu kumba hamuna shuga hamuna chii vana vari kudzingwa. Mari yabva zvaiwo ndakasokotambira ndikatengera vana vangu chingwa. Waingwa kazvako. Mukadzi pano kuti mukadzi womunhu usikopinda mumba munhu ane mukadzi wake. Zvokutoti amai ava pa vanhu vanga vochengetedza marriage yavo vane zvakawanda zvavatokumbwa pamusana pomukadzi wavo. Ende kana vachitokuona vanotoziva kuti wakadyiswa. Unenge wamboti bepuke mbishana ukatodyiswa. Nokuti amai ava kana vari straight vachiona shuwa mukadzi womunhu achinwawa nemurume wake munonzwa sei? Ndotozvishura kuti hazvina kunaka. Kana kuti mune nyaya munotambawo. Uchitamba yenyu ichitambawo yangu. Nokuti wakadza kuti ukananga wakadai yaninanga akadaiwo. Handidaro. Hamuna mborarama here? Hatina. Mane nguva yakadii muchimamesewa? Bhazi wangotanga kungogara. Bhazi wangotanga kungogara pamba ikumba. Stand yavo kana ndavakurwa? Stand yavo. Iwe uri pastand pako? Matova maiguru kudai panze kuti musa. Kutumirana mafoto asina kupfeka. Aiti uita sei iwe? Wakandifonera ndaenda kugora. Asina kutombaona mafoto acho. Wakandifonera. Zvinorambika because hazvinofanira picture iri papa. Iyote iyi kuti dzimike inonetsa. Izvi zvenyu unongoti wazviona zvandiri. Iwo kutsikana izvi ndizvo zvairevei zvaita kuti iwewe wawangu zvinhu zvako izvi
chokwadi imafoto handina kuaona dai kunzi ivo vanga varipo vakwanisa kutsanangura kuti mafoto vakaitora vakanangana nechi. Kudzokera unewe mwana wangu, mukadzi wako kana achimbokwanisa kuenda mupicha asina kupfeka zvinorevei? Unoti ndakaroora musha kwake ndeku Shamba. aimbogara mukomboni mapurazi kwako kumushando Pamusana. kana aigara kushamba kutaura chokwadi mafoto unokaona ichi ndangotaura nawo pafacebook chete wakataura nawo mamessages mafuta mazwa wakataura nawo ekuita makurukoto wakati ndakataura kuti makurukoto magraduata kanzi muchitsvagirwa mabasa muchitsvagirwa mabasa kana muine mabasa aune mhanzi takuita sei iwa nditokutonotsvagawo basa handiri kana wagraduate wakunotsvaga basa unoenda kumatachiments vanenge kutsvagira uise asi kana mupendi kumatinzwirawo basa kwamunenge muchifamba murume wacho mwakamba wati makurokoto naadzimai adzimai enyu agraduate ndipo wakabva wauya vachiti muri kutaura nemukadzi wangu ko makadimi madi kuenderera mberi kuramba muchitaura nenyaya dzenyu dzamaitawo wai makazodzikata? aiwa handina kumbodzikata handina kutaura nawo wakafona handiti vafona kati ndiani wakati ndini kati maswera sei makadii kwakanaka here adzimai chinangawo imi muri tikudai panzi zvinhu zvandikuona kuna kwavakadzi varikutanga wana hukuzi mafacebook atula namitiazikoateri madzimai tabvunzisa murume amboedza kunzonga zvenga asi kufamba kwenguva azodura handiti anotenga hwahwa muchienda muchinumwa muri tu baba wabuda mama aiwa tenge hwahwa chinwa ndiri tu ndezvekuti ndotovaona vachinwa doro vari pamba pavo ndotovakumbira vari vese mukadzi wavo ndosirwa namukapu ndonwa ndiri pamba pavo panext monwa pikicha yawo mupicha mako usina kupfeka inorevei? Picha iyi chendine urwere wandinawo infection inonzi thrush. Taurisai ndine infection inonzi thrush yande ndofunga urwere hwakura murume asiri kundirapisa since murume wangu akasima ndati kuti mupinde mupikicha mufoni mangu ndakazvitora ndega ndichida kuona urenge pagirazi amukuru aiwa ndakazvitora madakora kumashuro ndeda kunyatsozviona nefoni ndeda kunyatsozviona saka ndakazvitora picture kuona chi kuona kuti zvakamira sei ndazvitora picture iyo angaenda kumunhu wake waanofambidzana naye aenda kumunhu wake waanofambidzana naye akasvika zvekuma-11 avo baba vangu vandikorokotedza pafacebook ndaisa mapicture angu ndagraduata nechinyanja muri kwanji watanga kutondikorokotedza paipo ndati ndoda nyati yacho sinzi ndinosava kumbira nyati ndichitoseka bhosi kwanga kurusiva ndobva vati amanje handipo kwandiri ndiri kupiwa munoko wakatota dai ndiripo dai ndatokupai nyati zvoshuwe makorokoto zvinoda kutendwa magraduata wamazokura dzaingwai unewo ma10 here inini andiri online hangu pafacebook asi zvinoita kuti mateni mufonana nemurume womomo hazviite ndapedza kutora nawo nyaya saka dzekukumbirana ndimurara kuti ushamwari hwenyu handi mativi vane girlfriend yavo kusaidiwa mumba mangu ndiya munonzwana naye maningi kupfuura mukadzi wake kwete yababa vangu inini baba vekwangu inini vane girlfriend zavanaro ivo ava ndisingaziva kuti nhamba dzangu inini wakadziwana sei avo ndaitaura nawo kufacebook kwavaindipa makorokoto kufacebook mateni
nandiri online wangoisawo message mubvunzo wangu unoda kuudza kuti muchibva kunograduata wamakasikuona ari padhuze murume uyu here kana kuti mukadzi wako? Takabva kumanheru mai ava hatina wandakaona wamaifana wangu inini angatobuda enda dati wamaifana kutaurira murume uyu kana kuti mukadzi wako? Mukadzi wake nasandaonana naye avakatoona ari mapicha. Wamunotanga kutaurira murume wake cheri kana kuti mukadzi wake? Kana mukadzi wake. Mukadzi wake. Kumakanotanga murume se? Aiwa ndina kutanga ishe. Ndikutaura kuti ndakasenda ndini mapicha angu ava ndobva wandiona vakakuona pafacebook saka ndiona kwawakaita ngatomanheru imimi manga makudzimirei machatsi anaudhilita machatsi ababa yavhuma kamurume akati zvishwa taitaura tichidzima aiwa kana ivo vaitaura vachidzima kwavo inini anaudhilita ababa vacheta ndakadhilita uye mameseji avanhu vakawanda nekuti foni yangu pamanga makutorerwa foni semenjinga ndisandora kuti pandatorerwa foni nemurume wangu sendainzvenga inhau yekuti atanetsana chitiwo kubva kuka ini ndikubva kugirlfriend rangu ndati saka foni yangu uri kuidini nekuda kwekuti baba waita wrong number saka kuda foni yangu handisi kuda foni nefoni yangu noti pagara pane maissues kudhara mumba medu navechi yemukadzi wakudanana naye baba vape vainzi vaita wrong number imimi mambotaura kuti handizivi kuti namba dzakatsvama ivava vakaita wrong number pafacebook hapana wrong number kabhokozi aitaura nemunhu waari kuziva kufacebook andi wakangondoyamuzivo zvefacebook here handi Facebook unongoona chero munhu ndozviziva ivo vakatondiona pawandisiva vakomenta ndopavakomenta enyu kakazoya kuinbox kandokomanga makuta kumameseji general comment ka kupe kukomenda kwavakaita vakatikomenda kumakwayo vakaya kuinbox kuti ndikorokote ndoko vakatondikorokotedzesa kuinbox kwangu inini pafacebook vanhu vakawanda vakatondipa makorokoto ndichitodhilita mameseji nekuti foni yangu inosheka nezvanoita so asi nyange semukutaura chinhu gosikweri kuchizazi zvimwe kuti mukadzi womunhu okumbira murume womumunhu wawa vonwa vese ende kukumbira kwandinoita handikumbire vari vega handikumbire vakagara vari vega ndichinwana vari vega ndezvekutoti ndotovaona vakatogara vanomira pamba pavo pane mukadzi wavo mune usawira zvimwe tiri vavakidzani motokumbira wawa ndototi andokumbira wandoudawo ndopiwa asi adzimai vachikuzviona vadzimai vacho handiti wawa munobva zvauri wawa ndinogona kutenga kari strong ndoisa muhwawa munoziva ndokupai musha kuziva ndokuitai mukadzi unozviziva ndosaka ndichikumbira vari vese nemukadzi wavo pasina kuti ndinoda kumwana wozvirisecret wawa muri kumwa ihoho muchikumbira unozotsiva nei izvozvo handizozida ingotiwokumbira ivo vataura kuti makasvika kuremeka imimi kuti pamakasvika imimi nekuzivana kwenyu wozi imimi kamunoratidza kuti imimi murume uyo wananasitiri kupfuura adzimai vacho mataura kwavaita vataura kuti pane picture yangu yaakazotitumira baba anzati Crispin angagara pane picture makazovatumira iyo makashama ndizive kozi ndakazvitora 2 mapicture angu ari mugalari mangu handisina kana munhu aninano andakasendera handina achipinda mufoni kune mukadzi wemunhu achigara mufoni menyu murume wenyu aripo achizviona munoti ndati murume wenyu imi muzvitora mapicture hamene flash yamatauri murume wenyu haasi kuziva kuti ari kuziva kuti mune flash haasi kukurapisa saka imimi picture yamanga matora imimi mamiti mozoita inini kuzvitora kwandakaita ndati ndakazvitora ndida kuona nekuti yakutondipa dambudziko rekubhidha kuniko urwere apa here ikoko kwacho ishe ndakazvitora kusika rudzi kwangu inini komade kuenda pamira mira rangu rahariite kuti space hapana the best kuenda kuclinic andi kuenda clinic ndo solution
foni ine solution ipi? Haina solution yakaita. Mupundu adori munyatsondinzwisisa. Nandiri ndega. Ndege ndione kuti urwere uyu mapundu aita zvekutodire ge ndichitore picture ndizvione. Wozi ndakati makarabasa muchirwara. Kubva mwana wangu ndichibereka mwana wangu andizipa kuti mwana uyu makambereka. Ane 5 years so. 5 years muchirwara nechirwere icho. Kwa mimi makadi kwenda kuclinic. Andisandienda kupindira muti ndipo mari wenda kuclinic handipo. Bonde muri kuita zvino. Andichakwanisa nekuda kwekuti ndakarara naye ndinobleeda. But solution ka kuclinic inaita. Ndizvozvo. Solution clinic kuzitora piki muchizviona pafoni makashanda haisi solution kana munhu marwara munoenda kuclinic ipapo ndozvipapo ndapanzwisisa saka mimi muti 5 years for the first 5 years hamusi kusangana pabonde because mimi muri kurwara aiwa pesa apa taisangana ndofunga ndakukwanisa mwedzi ndisiri kusangana naye because ndakasangana naye munofane zvinhu zvamunenge makatarisa clinic ndio solution. Saka iwo nenguva iyo yangaona kunge nekuzomaitikira akatika zvinhu ndetime ndisiri kusangana pabonde akabva afungidzira kuti handisi kusangana naye nini ndiri kusangana nababa vapi apa avo panext apo ndopfungwa dzaakashandisa ndohasha dzaakashandisa. Apo ndeda kutoti ndikazviona ndobva ndadhilita ndopasvika vatanga kutoita zvaakatoita neni hondo dzaakaita neni kuti nditize pamba pacho nandatozvoona kuti handina kwandiri kuenda nemunhu asiri kundisimudzira musoro nekuda kwekuti manheru yacho yatonga atondibvunza akaemswa test akanditi nini sei uri kuramba kuda sei tichisangana ndikati urwere muri kuuziva ndakasangana nemi ndiri kubleeda ndiri kusara ndichirwara. Makadi kuti hande kuclean ndakati watande tinobayiwa katande kuti ndanda kutangira ipapo ndonde kuti ndodii ndotanga kuzvirapisa ndega. Baba munombotsara pa WhatsApp vapi ndakuti ano pa Facebook namba dzaweni handitorine za Crispin usiku wamakanetsana uyo vachizoenda vakumba kwemuyo uyu muri moto imi muchibuda mumba musina kupfeka makaenda kupi? Aiwa ndakabuda ndakapfeka ini ndakaenda kumba kweshamwari yangu kwandinoti sisi ndo hama yandinayo hani muno mudombo shangu ndakatisa hondo yanga yatotanga ndoda kwekuti anogara anotombondirova zvokuti ndinoenda kana kuclinic namadhokta sindobaya mainjection ndoda kwekuti mbiri inenge chirwadza ende kuroyo ikoko vese vanozviziva kubva Crispin nemukadzi wake vese vanozviziva manext door edu vese vanosambira achinoita zvimwewo ndatiza kuti satizogutsikana pamunwa neasi vanhu vati fani zvokaita natengi matisha anonwawo neasi kanwa mungawirane handitonwawo zvekutonzi zvekutotaurwa mambounireko nendichiuda weshe zveshuwa kundoda kunyeperei ndifana kutaura chokwadi inonzi nyati inonaka hanini wacho ndinotouda handidi kunyepa akakurora mchimwa kumba kwedu tagara tinotombona achitozviziva kunonwa anotozviziva but iye akabva isewo mutemo wake ndakaunzwa ndakauteerera asi nekuda kwemasituation ananda kusangana nawo ndivanga akundituma mushure futi mekungandibvunza kuti iwe watanga kunwa hwava ndakati kudii ndabva ndamupindura kuti masituation amunondipinza ndoakundipa ndinwechi hwava ndobva ti manje ni situation andinayo yakundituma kuti ndito zvanandisingade ndakati zvezvo kanzi ndakuda kuti nditore mwe mukadzi ndigare naye nekuti ndandisikwanisa kusangana newe ndakati chikonzero chamukutora mwe mukadzi ndechei zvekuti ndandizokwanisa kusangana newe ndakati hamuzokwanisa kusangana neni nekuda kwei zvakanzi nekuda kweurwere nekuda kweurwere hwaunawo ndakati urwere hwandinawo umako urapise here ukaramba vati vanondipindura papi ipapo ndobva ndati inini ndakagara ndakatudza kuti bari kandikwanisi kana mati imi muda mwe mukadzi muri murume handikurambidzei ite zvamuita sei zvamafunga munoroora kwasi neni apa chisina imba inini nema tisisiri murume nemukadzi vaona murume nyachifara kube murume nyafara konde zvekungoti pamwe kana wanikapa kweye mukadzi wake notapa kuratidza kuti akagumbo mukadzi wacho aiwa ndisingazoziva zvangu nekuti tiri vanhu azvona kuti kana iye mukadzi wacho anenge asina rusununguko muchipuwawo wani murume wake ende kupiwa kwacho kwandikutaura kusi kwekuti ndakatomwa nozvototi 3-4 days ago zvo ndakakumbira 1 day vakagara vari wese tichitoenda kwatiri kutoenda ndakatomwa bva ndatongosiva kuti chidarika tichienda
achiti wachatonga mati ndohuda aiwa inini aiwa kurati mukati wohuda kutopfuura murume wa ndo ngava wezvava asati ndine mubvunzo wanda kuti ndibvunzewo ndatiza kunetsana kwatakaita manheru kwekuti anga akundirovera kumusoro kudhoo ndichienda kumba kweshamwari yangu ndaenda akabva uya kusenko wati ndiri kuenda nomang'ara wachiudza shamwari yangu ndobva ati azotombomuona ndikuenda nomang'ara ndobva uya nomang'ara vadzoka voti ndabva kunomang'ara ishe wati usauye kumba ugare kwauriko kusvika ndakuita sei ndakutonga ifoni yako ndisakupi saka ndaida kuti ndibvunze kuti saka pamba patakatenga tese midziyo yatakatenga bhozi mutemo wandinoita aiyo apa ndinamumhanya nekuda kuti yakandimhanyisa pamba achitaura zita raishe sandabvunza isusu tinokomera kuti kana nyaya yamumhangaro hamuchatukana hamuchadi animaona vatatonga muno muzvezvo ati chinomhurisanai chinodi kana nyaya kuno ndo zvinotendwa musatukane zvakafanana kana munhu akatezvo ari kuvaka musenzi wangu zvinoti chimirai pamamuripa kusvika tandwa nedare ndozvatinotaura tichiita nyaya anenge achitaura pamwe iye waari kuenda wamupengesa haanwe doro imi uchinwa doro asi kandinakuzviramba ini hana kuzviramba ini ndakavapa goahedhi ndikati it's okay nekuti muri murume chiendai zvenyu asi inini handidi kugara tiri tu zvingakufadzei nekuti ndo zvinenge zviripo handina zvandokwanisa kuti ndiite zvezvinomanikidzira yakabvumira kumwa hwaini saka vamupozi inwe ngavauya dzanya hatina chazvinonyatsobatika asi pauya hwenyu panaida munhu izvo usarambe mwanangu ndikukumbira nyama murume umomu ndakasenza mubhucha kaii kwana ngwazi achiramba achikukumbira nyama achikukumbira nyama iyangwazi nharo chanozengei pane wakamhangara ndakati usasvike kumba kumba nemudzimai makati ndakati chii nenawe kuti masvika kuno ndakati wogara kwauri wogara kwaari hapana chamakataura nezvazvo baba titaure chikwadi mukadzi unomuziva kusvika papi ndokuziva kusvika pazvawangoridzi zvichete ndokuziva zvawangoridzi zvichete kuzotanga kuti vakukumbire hwawa ushamwara uchahwa pamunge wasvika papi indikuona pachireno ino kuti mukadzi wangu ukumbira hwawa murume misinganwi ende otadza kuzivisa kupa respekta kurati amai avo vane dzavanotambawo sezvataura kuti iwe hauna mumwe girlfriend here iwe ndanimbori naro kona amai ava chirwere chavo wakambonovarapisa takambofamba navo saka ndichapera chinomboti chikaserera chombotanga asi vanorapiswa nani ndine murume handiti munotenda mese mubvenekwa futi pamungakuwarewo handiti mazuva ano hamuna bonde ramuri kuita mumba handizvozvo uri kupona kawo handina ndiri kupona ngatitaure chokwadi chokwadi amai maiona sei mimi ava vachitamidzana doro munoza mutemo udoro mauri vanomwisana pano kuvakazosangana vese kumazoro ndangoona vachikumbira vachidarika vakambotaura murume wenyu kuti kunwa nemukadzi womukuyenga ndakaudza vakati chii vakati ndakatovatsiura kuti zvekunwa tataura apa vakagraduata vachisvika pamba handiti vanotanga kusiona ndimi nemuri pamba vakadii kuti chamarindira pasi
Handina kutaura naye. Ndadzoka manheru panguva munhu. Asi munofunga kwokusvika nako hakusi maifanira kusvika nekune baba here. Hautaura munhu mavo kuti fundo yamaigensika vagraduate. Kusvika nekwavari ndaifanira kusvika nekwavari asi kuti wanga warara. Hakuedzi. Kwaichena asi pawakasika kuona ndaposta mapicture pafoni ndopakabva wangoti makorokota. Saka akafonera munhu kumateni ikoko ndimi here kantapa. Wakafona nhamba dzangu handitozoti wakadziwana kupi. Wafona nhamba dzavo makadziwana kupi? Ndakadziona. Nani? Nevamai ava? Ndakavaka. Kuti vaite sei? Wakandifonera ndaenda kubhora kupurasi. Wakandifonera ndaenda kubhora kupurasi. Iwo wakanga wasiko kumba. Wakanga wasiko kumba. Kwanga wasara vana chete. Zvikati baba tichimuripo here pamba. Ndiri kukumbirawo kuti ndibvunzirewo vana kuti apa mwana mushonga here. Pane mwana wavo here anenge achinwa mapirizi. Ndikati ndiko kumba. Asi ndokwanisa kukupai nhamba dzamaitishi. Moita sei? Mowafonera iwo maitishi because maitishi ndowandasiya kumba. Ndokuwana kwawakaita nhamba dzamaitishi. Ndakazowasendera nhamba dzacho wakakomuniketa namaitishi. Ndochonotoanombongawo wakati ungofona kuti bvunzawo wakafonerwa nevava nenyaya yemwana kuti ane mabwe. Izvo ati avadzimai vako vari kokumba. Wakati kuvona direct kuna ini ndandisina kana airtime. Patanditi ndakanga sina airtime. Unakuramba mchinjeka ndaika zviri pachena manje. Aiwa chokwadi. Aiwe. Tangaida kuvunza kuti makagarisana zvakadii anogara ava distance yacho yakadii? Panemba. Tongoti pamwe chete. Tingori pamwe chete. Ngori pamwe chete. Kuti kana uyu ari kuri anogona kuti atadza kubata uyu anotaurira. Saka iwe nhasi chakusumudza mudare ndechekuti avaitaura neadzimai avo. Chanyanya kusumudza mudare nenguva dzacho dzawakafona nezvandakazoona kuti mameseji mafacebook vari kunyora mameseji vachidelete. Ndo zvimwe zvakazonyanyondipa pfungwa dzekuti ndizonyanyofungisisa kuti pakati pavo vari tu pane zvinenge zviri kuitika chete. Sechii? Zvokutoti pamwe vanenge vanofambidzana. You are just assuming kuti pamwe vanofambidzana. But hauna touchable evidence ikaikuratidza kuti vanhu vari kudanana. Iwe uri kufungira vanhu kuti vari kudanana. Inini munoona sei ndadaro because pandakabuda pamba ndakafonera adzimai vachiri graduation ndikati ndambobuda pamba handisi kuita sei handisi kutsuka. Ndikava ndaenda pamviri chena ndo pandakaenda kunoona. Dzakuma 10:10 bora rapera ratanga na 6 roma rakazo dzakuma past 9. Chauri kuita iwe iwe ndina amuno mamuna. Muno mamuna. Vabereki vangu havamunhu vakati hatikwanisi kuuya nekuti ndikwashazikanwa kuroora. Yekuroora imwe nyaya iyo chinzenza achida kuprotectwa nenyaya yemarriage. Vanhu vachida chinzenza moti vabereki vazoti hationi hatina kuroora. Iwewe Emzani, iwewe Revai, nyaya yekuti iti saka yafanana nekuti tiite ma-investigations kuti next week iyo kuchazopondwa munhu mudombo shaka munhu asati apondwa. Boziva hauna chinhu chiri paground chinobatika chatingaedzi kuti nyaya yako tinyatsoitrace zvakanyanyisa stereka. Maybe chaungangokumbira kudare iwe kuna Isha kukumbira kuti ndibatsireiwo mukadzi wangu adzikame, ndibatsireiwo maboundaries. Ndio ungatokumbira une mukadzi kuti ine handiti zvakadai. Kana usamutemo une mukadzi wokumuisira uchibatsirwa nedare. Boza pakati ndikufungidzira hakusiriko kupara mhosva kana. Hakusi kupara mhosva. Iwe unoda kuti tongesa zvinhu zvauri kufungidzira. Zviri kurehwa kuti ini nadzimai ndikaona vachifamba nemurume murodhi kamo haisi mhosva. Asi ndikaona uri mukati mumasango mapinda sei munotyisa munhu womukadzi pange pane mhosva. handi kuzoni. Saka ini nyaya yenyu ngatichisvika kumugumi isi nyaya yedu neumbohwa wapa pano hauna kutigutsa kuti baba ava namai ava vari kurara vese. Asi dare muno muri kutotaura muno ndichishoropodza iwe mukadzi
kuti usafarise kusvika pakuzvikora pikicha usina kupfeka, usasvike ipapo. Uyezve dare futi rekukumbirisa kuti muchibuda muno enda unorapisa madzimai vako, ende dare raenda richiona mberi futi ungandirambire muno iwe une girlfriend kuside, girlfriend iyo tsenjera kuti ichakupengesa ukashaya kuziva imba yako zvakanaka. Mira girlfriend yako hungu chinonzi usabate ndo chiri mumaoko chiri mumwe munhu, asi tiri kutaurawo sesu vedare kuti kunzoku nekuti ikoko zvichaitwa namai vavo zvinenge zvakakuipira. Uchibuda muno enda norapisa mudzimai uyu, ndikuzvinonzi ndikutaura, enda nomurapisa mudzimai uyu arapwe. Chechipiri, imi amai, imi kana mada doro tengerwa nemurume wenyu, mazvinzwa? Kana ndine mari inozikanwa nemurume wenyu, mazvinzwa? Bozi akakutorai muchinwa, mutisanurikirika. Iwe kana da ukave chivhanyu usatengere hwahwa mukadzi womunhu, muzvinzwa? Baba reko ndei vanoda mafamily fund tengerei baba. Dai vari ava vanozoti shamwari huya timwiyo ava uri kuita chinzenza, but kana ndakakutarisa dare rineri chinzenza chitsva uchigone. Tine zvandaona but hazvina humbowo, asi muno mutangoti uyu ngaabude achinorapisa adzimai ake, iwe usakumbire hwawa kune vavo, nekuti mangwana uchapwa kuti hwawa. Ndikutaura mai muchizvinzwa nemuzvinzwa. Shandurira maitiro enyu, aino wakagara mukomboni ndikwe madiro madiro. Munozwa kana muda kuwanza chinorwadza munhu wemurume kuziva kuti mukadzi wanda kana da ukamurora asiri mhandara but audi kuzongoona tari kuitwa nevamwana amako mako, zvinorwadza zvekupedzisira. Imimi zvedu takarohwa tinonzi varume pane tabarika. Saka imi kana mune mari wakamutendera umupewo kapaini kake onwa, ukaramba wakununwako imamai munemondiruma nzeve, mazvinzwa? Kana iyo phone number yawakamupa delete number. Shamwari yako iwewe haisi shamwari yemukadzi wako, shamwari yemukadzi wako haisi shamwari yemurume wako. Zviri nani aya madzimai ngaatamba ari maviri aya kana makavakidzana, hatisi kuparadzanisa ukama hwenyu, but sekuvakidzana kwamakaita, shamwari yako murume haisi shamwari yemukadzi wako. Madzimai ngaamira ari maviri, imi kana muchitambana nababa muri 2 tambai nababa muri 2. Asi kana mada kuita njamba pahotera chinoita namba dzemudzimai munhu idzi nemutauro wamuka apa zviri nani kuti udzidelete. Hapana need yekuchengeta namba dzemukadzi wemunhu ipo pamukamutaura. Delete contact woenda ku. Pane zvimwe zvandaoneswa namwari wangu ka but hazvina humbu amai. Pane zvandaoneswa namwari wangu but asi ikadzoka futi pano takuyanika zvese. Ada kuzamba zama. Iwe vakuru vakati muroyi kana roya kure romudzinza wako nekuti vakupembedza. Murume ita time nemukadzi wako. Problem iripo ndechekuti mukadzi wako angakuita dzima nekubhini, enda nekubhini dzima, chazoitarisa. Problem ngekuti mukadzi wako yausutangwa nemukadzi wako nezvikonzero zvakupiwa nemukadzi wako kuti uri kuenda kumwe. Handiti mukadzi wako enzwa, mukadzi wako angakwana munhu anoita tei. Uyu mukadzi ndofamba naye ucheka nhamba idzi kuti dzadzimwere kubhdatinonorapisa chichemo tisingazoti ndinoenda kutopira denda kubhadhara ndopo chichemo changu singaziva anini mereji yacho handichaikwanisa nababa muchimangarawo muchitsvaka dare mumangara tenda kutonga yekuramba kugadzisa vanhu vari unogara vese matora nekuti iyoyo ukamhangara iwe musi watotonga mubereki wako manenge aripo, wazvinzwa ka? ava pinde zvemangara mubereki wangu anenge akudiwa
Mbeki anganzwa dzinga tete. Wanenge wauya naye. Imi munonzi ani tete? Wenzi Clara Chepure. Fidelity Clara Chepure. Chepure. Chepure neshona. Nekuti Matsuro. Vanzi Clara. Unomangara tu. Isei namba. Ukakurumidza kumangara. Vakatora mangara nemukadzi kudhara. Amaika makurumidza nekuti mukadaroka Nemhosva irape. ndobva ndafunga kuti nemurume woga pane district namuda kuzoonesa naMwari zvazvaramba damatanga ngobuda mozotsvaka panyuwani mozoya mumangara panyuwani mazvinzwaka mukabva mobuda ezvino uya akomeroza anokurapisai aiwa ndakashambadzwa picha yangu ikuwanhu inini murume asina yashambadzwa kupi neku airatidza vanhu kwese kupurazi kwese hapana panapa ndiofisa chete muri munhukadzi kadai ari murume tirisu taona apa ofisa chete ndoatongochida kupurazi kwese uku rakazara pikicha saka murambirirana saka vari kuti ainoenda pajudgment zvapera imimi kana maanofunga moya momangara nakapoya mubereki wenyu wani mumuramba mazvinzwora ndatomangara nhasi ndatomangara nhasi musi wa26 asitanenge yuko musi wa26 saka mwana ari vangani atigara kupurasi togara muno kupurasi ndokwatembogara tichienda kumabhora ndokune vabereki vanhu pasitondo ava ipechitupa chenyu sasa mwana chine rwe ndiwo kuvhariwa hakuna kutsvaga chichi chauti ndisaaiwa chachininacho aiwa pane foni inogara yakahekwa kada utaure kana nehama kuti sei otopinda mudare racho handi mati muchazoya musi wa26 Chris dzimba idzi musadzipinde musingadzidei kurumidza kwawaita pinda kudhara 2010 izwa mwanangu zvazvinoita isusu kana takutaura hatirambidzwe zvatinofunga tinoenda takuti baba avo vakamunakira serei asima izvenyu asi hapana but pafei chepo chepo ounotiwo iwewo zvako iwewo zvako paita nyaya yakafanana neiyi ukatoti hachada murume nekuti ndatsuka takatorambana tiri 2 kudhara inhawe yetangu dangozvisedu pachena tiri 2 kudhara ziende pamutemo asi tiri 2 kwacho kwainesonzau ndirambire mwe mukadzi ntokuda matisabugoi ndiani matova zimbiri surprise yedu wazosurprise baba aiwa ndozviziva kudhara akagara ndizvizviona kuti samunurukwe apa zvinoratidza kuti zvake tichikuita amai vangu vachingozanda handeka gachirambana zviri pamuti 25 iwewo ndiwe matova ne iwe uri pamatova izimbiro yakarifuka
but inozi musazonoenda munodistebana nababa aKrisi futi Krisi ane mhuri but muchibuda muno kamutukana hamudiko hasati marambana ndiri kuzomusikana musikana muchibuda muno hamutukana hamusati marambana mazvinhu kwete kuzoti wadaiswo zvinokonzeresa nokuti uyu nemukadzi wake vachiri vese kuti handa kunyazokiya naKrisi kana ndotowarespekta zvisingaite zvekuti nyaya yakatonderwadza ndazosvika pakuswa pano nenhau next door yangu muregerero aiwa ndotarisana nawaisai vanhu vanotadzirana Zimbabwe karwiwa hondo haisi kurwiwa nanhasi vanhu vakasvika pakuregererana ukabva maita kuti kusina vana pakatika zvimwe zvinhu itai masamu nenyu manyatsofunga itai samu nenyu manyatsoga hamurambidzwa kuzodzoka mozona Ishe muri mega manyatsoisa pfungwa dzenyu zvakatsikaenzwa mainini handisi kukurambidzai ndinongoti zvoni padecision yamatora munokwanisa kuzodzoka moona Ishe muri mega monyatsokurukura pfungwa dzenyu dzanyatsodzikama maybe muri kuzviita nekutsamwa handiti but tasemone vanhu vari pakati penyu saka endai munonyatsofunga chaizvo hatinofanira kurambana kwevanhu muswa 26 time 8 o'clock hatikurambidzei kuti decision yedu murume iwo kana unofokadzwa kune zvimwe zvokuzvidzinga nezvimwe zvese kusvika musi wa 26 kana uchigona kuchengetedza uchirapisa mudzimai uchimutekera zvanga asingawani ane mvume usikofudzisa nga makafudzisa musoro wekuheti kuti unourapisa pamwe marapisa achatoa nhaku zvazvaari mainini chandikukumbira musiwo unogona kusvika chandikukumbira tsvagai zuva ramunozona Ishe for counseling chete ndokumbirawo zvangu tisipo tese uyai for counseling chete ndokumbira zuva redare renyu isati rasvika ndokumbira kuti mudzoke musha muno for counseling but uya kurapisa unonzwa unoya kurapisa uona marapisiro ari kukuita kuti nderudo here kana kuti ndekufara unonzwa ndandikutara mausi wataura yati kurapiswa kwacho tendisiona ndipo pamunozova ndodza kugadzirisa ndakuziva kuti imwe step ari kuziva zvaari foni yangu yanga vakabata ayo ngakubvisa mupe takatarisa ine zvayo ndizvo zvamataurwa nasekretari kana mune bhodzi pano vanai indofanira vanhu kusarambana zvinhu zvikuru kana mune rimwe munogona kuuya asi tati muchibuda munoenda norapisa amai vemwana wako handizwa mune vana vangani mani ndokumbira munozodzoka ndokumbira ini ndikukumbira munozodzoka muone Ishe kukumbira kwandikutoita kwamuri handiti mai Crispin zvakawanda zvamuchaingira kati uyu mukadzi aiwa kungotaura naye hando nokuti ndiwari kunyara wenyu aiwa kungotaura kakutoti shamwari aiwa sevavakidzani pane madecisions aakutora mamwe haaiti saka sevakadzi kana musiwa munouya munogona kuuya mese munoumbiriza muita kambani asi uya hauye inogona kuuya uyu ndikwandaona kwamuremera maningi kwamuri ngatiumbire tibude zvinhu